ene kuti tokeni arove kana sina zvekuita nekato otikwenyeyu tibonikwenyeyu woyo kwenyeyu wakuda kutuka na wakuda kukwenywa papi ndakusiya mhani nezigepi ndakusiya mhani dzasavhara zipi hapana vadiki vese padiripi superman mhani hachi kuti ipi iwe anopenga ndinomutenga ndapenga tinovapedzera mageto yutsi anondida kumungandidi paninopinda nechitilita mangoma jamani tine hunhu hwekusindura ngoma nevhokali especially pandouya nenyaya dzakadai aigona chete ndisauro vapfana vakatanga nezuro vachindovaratidza ina ndinyore mangoma inini manje ndokupedzera listen up talking Mr. Victory Tori listen iwe wakupedza nguva chingoti Mr. Victory taura story ndokwidza murori ndiri nyanduri kupadza sechihuri yes Ndutao timi yangu Waru kutu Superman maoko mdenga Waru kutu Clarkas maoko mdenga Waru kutu Superman maoko mdenga Waru kutu Clarkas maoko mdenga Congratulations, you are the champion. Alright, King Mana. King Mana. Godfather. Congratulations. Godfather. Timmy Ango. Please. Maita Putona. One of the best performances. Security. And this could have run up a stage. Oh, Superman. And this could have run up a stage. Usayeni. Yes. Alright. And this could have run up a stage. Godfather. Right. It was an Udaguita. Yes, sir. Tisati Tam Tam is a trophy. Hey. Superman, Kingman, Jehovah Ever Stage. Chandru kuda team yangu. Next week, Thursday, Tukuma Damari 2 Pastor FM. Voshiko Pezerana. Bati Parashino.